Hello, good people. Murise. Inzwai. Ndofunga inini ndiri ku team inonzi Team VW. Anditi. Team VW Harare. So ndiri kuno Kadoma panonzi pa Machipisa anditi. So ndopandasangana nevafana wangu avo vafana vane mabike. So inzwaika vafana ava chavandiitira zvakanaka ndechekudaio. Varadza kuti zvoni vane muono anditi varadza kuti vane muono. So apa pavari kubva kunoku vachienda ku4 flats. So for free ndoda ngova escorta from kunoku ndichienda navo kupi kwavari kuenda. So get ready mumboona escort yevakomana vari panapa, team leader ari panapa. Zvisese zviri bobo asema mix lolo anditi. Saka unonzani? inini inonzi anotida kana kuti beast ndine vakomana avo. Ndiwe team leader. Wakazvifunga sei zvemabhasikoro? Izvi takangozvitanga tingoti tiri vafana chingoti ngatimbosvika apa line munhu wese tingotedzera mota keti kuzosvika tatoi apa. Alright, saka une vakomana vangana? Apa namba yatuwedzerei apa ndichanyatsozive but tofanirwa kusvika kuma15. Kuma15? Alright, saka apa muri kubva kupi muchienda kupi? Apa tiri kubva urimuka tichienda kuRio. Muri kuenda kuRio? Alright. Todongotenderera mutauni 2 minutes todai kuRio straight. Alright, saka andei ndimbokuescotai. So ndekupi kuno kurimuka. Timu yako inonzi? Inonzi Team Bike. Team Bike Kadoma. Yeah, Kadoma Team Bike. Kadoma Team Bike. Alright, saka muhombe ane makore mangani? Muhombe ane 17. Ko mudiki wacho ane mangani? Mudiki mfana uyo ane 13 years. Alright, handei team Bike. So guys, handei timbo escort vakomana ava timboona kuti vanenge vachiita sei. Inzwaka Team VW, Team BMW, ndimi team yangu net Team Fit Harare. Dzidzai, torai manotsi kuvafana ava. Torai manotsi. Handei. Ndara muri sei? Bozo. Ari semararingu. Sei mimi madecida kusponsor vafana? Ndaona kuti donzo revafana rakarurama. Tine nyaya yekuti no to drugs. Kuchovha kuri kuita vafana ngozi ndine mwana wezera irori. Alright. Saka ndadecida kuti ndivatengere mvura vamwe vachichovha. Aiwa, ndokutendai. Ko inini muri kundiitirewo muda. Ndaona kuti kule vamwe matova roera makulayo. Ndingangoenda. Iwa unotaura kuti unomwei. Ano pakanaka. Thank you so much nekusponsor vafana. Keep on supporting. Famba munyasi. Irigu. Tall Entertainment. Tendewo. Mtendero kusongana, moyo yakarangana, tauya mtendero kusongana, huku dzichiranganwa, tendero kusongana, vakomana navasikana, tendero kusongana, ruwadzano kana nababa, mumwe muparidzi, mumwe mushauri, mumwe mudairi, mumwe mududziri, mumwe murairi, mumwe mutambiri, mumwe ane ndimi muporofita anonzwa izwi. Ndakakuzwa chikorocho, baba ere chikorocho, papisare vachikorocho, chikorocho, yawo chikorocho. Ndiani angagara mutenderenyu dzvene? Ndiani angagara mugomo renyu dzvene? Uyo asine mhaka, uyo asine godo, uyo asingapombi, uyo asingaroyi, uyo asingatsamwika, uyo asingashori, uyo asinganyepi, nevasingabatwi. Vaigara vachisongana, tendero kusongana, vaigara vachisongana, tendero kusongana, tendero kusongana, tendere kusongana, itendere kusongana,
yesu muri muchikoro chomweya hariroya chikoro chomweya hariroya chikoro chomweya hariroya chikoro chomweya Lokutenda baba changamire lokutenda baba nechikuru baba lokutenda baba nechikuru baba lokutenda baba ariro yawo lokutenda baba nechikuru baba lokutenda baba changamire lokutenda baba nechikuru baba lokutenda baba ariro yawo Saka muri kuti kudii ndo team bike. Muri kuti kudii? Apa tiri kuti tonakirwa. Tonakirwa neupenyu toita zvatinoda. Team bike. Ende tiri chinhu wani. Alright, saka panyaya yemadrugs muri kuti kudii team bike? Apa tiri kuti say no to drugs. Anditi? Aremerwa nazvo anoyozojoina. Alright. Owana chekuita muupenyu asangogari. Plazi pamari isusu tikashanda tikaona mari topedzera mabhasikoro tichinodya kwatoenda kunodya totamba nemabhasikoro edu hatiite zvemadrugs doro redu madrinks ma100% madrugs edu machips ndo atoti mbanje dzedu isusu pachedu. Alright. Tongoti upenyu huri kunaka nemabhaika. Perfect. Iri bo.